Greetings, mufaro kwamuri, hama dzinodikanwa, zita ndinonzi DJ Holly, ndinokuchingamidzai ku.5 Creative Studios, chitubu checontent, chitubu chisingapwi, chitubu chinoniwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi chitubu ichi chiri healthy, chine content yakachena inokodzera ngechikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. That's why you are here today. So kana watanga kusvika panapa muzuva ranhasi, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Yes. Paneka video kandangogwinawo zve2 minutes kandauya nako panapa kuti ndikuratidzei pandisandapinda muka video aka ndine ndoda kubvunza ndobva ndataura zvandoda kutaura tatazopinda muka video yanditika. But iyeyuyu anombonzi advocate Nelson Chamisa munombonyaso mudirei chaizvo ndaimbofunga kuti mukomana adiwe nevanhu but ndazobvuma zvangu ndanyasobvuma mukomana anodiwa nevanhu. Saka siya comment mucomment section kuti utaure kuti munombonyaso mudirei advocate Nelson Chamisa nditika. And then ndisandapinda muka clip kandoda kukuratidzai aka nditika. Kana une business raunaro rauda kushambadzirwa ndibate namba dzangu ndodziri pasi apo. Kana une nyaya unayo yauda kuripota ndibate futi pasame number ipapo anditika. And let's not forget about all-in-one herbal medicine. Gwenzi ranetsa zvamanje gwenzi riri kushanda, gwenzi riri kuita basa anditika. Saka batai namba dziri pascreen moti tabva kuna DJ Holly vati tibate gwenzi re all-in-one herbal medicine anditika. Saka rega tijambire muka clip akaka. Kaklipa akamuzvionere mega kuti aiwa mukomana kudiwa nevanhu anodiwa nevanhu. Saka mukomana panga kubva kunhamo ndobva akapfuura zvake okay. Amene tanga ane nzara here, ada kutsvaga zvekudya here, kana tangada kumboona kuti ndichiri kudiwa here nevanhu. Saka rikationa kuti aufara. Iwe nzwa kufara kuruta vanhu baba. Aiwa mukomana anodiwa. Ona mafoni arikuda kuflya baba. Nemama musimbisa mukomana tikutambira $75 inongoma okay. Agara achiziva. Ona mafoni seku. Mukomana anodiwa. Mukomana anodiwa. Iwe. Apa mukomana haana bato. Vanhu vari kungosapota chete. Akukonzeresa. Ndofunga na comrade Tsotsi apa wakatowana mukana wekurova bhegi apa. Nekuti necommotion iyo sekura waimbotadza kubuda kana nelofu rechingwa. Hatikurudzire zvedu kuba but ndingotaura wangu kuti vakomana matsotsi chaivo. Net security yanga iri shoma. Iwe. Ona munhu baba. Mawana. Commotion baba, commotion. Ona munhu. Ona mafoni baba. Security baba. Anavanzi baba wabudikira. Ezira Zambia na momze airtime awo. Iwo varikufarira handshake chete seku. Mawana ona uyapiwa handshake mafariro ari kuita uyu. Iwe. Mukomana anodiwa nevanhu. Anodiwa.
right, ndofunga mangozvionera mega video clip ranga ndinaro kuti mukomana anodiwa nevanhu, but ndakumbira video rino richitanga kuti ndiudzeiwo kuti advocate Nelson Chamisa munombovafarirei, munombovadirei madiro akadai so. Pamwe isusu tingatsvagewo bato, tikawanawo bato rekujoina tisina mapato. Saka nyora comment mucomment section kuti the reason why do you love or do you like Nelson Chamisa like that. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scene, tosangana mu video rinotera. Bye for now.